Very power life. Shedza izwa abana anonwa makoya oyo pana pada kundienzanisa naye atisezera rimwe chete. Call her up here right now. She's doing a live on the wrong person. She's doing a live on the wrong person. She needed to address her damn sister who doesn't know how to be loyal. And I'm not that. Anazuva vanotiudza zvekupunza keda yakapwanyika yega nekuti ndakapinda ndine talent ziva kutaura kuti handina content. How many times did she try to include me mumazvimalive zvake zvestonyeni just to get my crowd? If I was hungry for clout, I would have been live every day like she does. I would have been live every day. Bucket. I can get clout if I wanted to. And I send people where I want them to go. If I want to YouTube, people it's voluntary to come there. She is there in August as well. So she needs to come here because more than that. I want to and the fact that I send you Maria Chema means I care. It has nothing to do with what we do here. If I did it, I didn't have to send it, but I did because I care and I can. Otanzi here I could have come directly to you. No, honey, I didn't have to come directly. If you are believing then you are stupid. Come here, you are on the address panapa, but no brati shit. Trying to share this life. Hey, clouds, me, clouds. I got enough clouds in my head, honey. You think you can address me? Come here. Come, Zua, come here and tell me what you need to say in my face. You're supposed to be addressing your damn sister, Melly, not me. And I want to do what you know, my reasons and why I played it. And I can take your man. You can try. You can't. Sorry. Apana no daish. But what they love me for is different from what they love you for, so stop. If you think you're that good looking that you can take anybody's man, you can stop. You want it here, let's do it here. For a minute I had stopped doing these lives, but I'm going to address you here. Come here. Clout, you went to the clout. You remember a couple of times you started to show Chako Kuzimbo live. I joined you. You showed the money kids that we also could join up because you knew that I was still bringing a crowd when you were growing. Naso akura msoro wako na clout ya MIC. Naso akura msoro no nebasa kugara bucket. Ufuma bana no kufollow era kuti you are very important. They love your craziness and your madness. Kupenga kwa kupenga chako kambo mona upi mkazi anogara bucket every day. Achibika kuzasi. Iya kambo kuzasi kubikwe ndiani. Oda unduza iwe paona adresa nyaya dzako unodza adresa kuoro kwako irini dzangu iri ndo paoda kunduza kwekudziitira nekuti wakosha sterek. Number 1, let's address the Keda issue. Kwa Keda kwakadhakwa because vanhu vakanga vasisadewo zvinhu zvemalife zvakanga zvangotanga. Yes, thank you for the stars, I appreciate. I know ndikupopota but don't deserve futi anyways. Kwa Keda kwakangonge kwazvidhakwirwa hanzi tutendo ndiye akapunza Keda because Ngoma Masimba always comes and says ndiye akapunza kwa Keda. If I brought talent and people got challenged and ran away, is it my fault? Ndakapunza chisha ndakapunza. And they walk and akoya kushow kwangu. You came to my show, we had fun. Ukatutana nechibaba chiya chawakatorana nacho mbawa imomo usiku uya chawakatipushira kuti tende unogara nacho. Wapedza mangwana wacho wakuda kundirongera ndokuplayera voice note panapa. Uya panapa tipedzerani. Come here, ndandikazvinyarara ufunga kuti ndiri benzi nini.
waenda kunhongana nechibaba chawakanhongana nacho kukubhawa uko the Sunday you come in and you want kuda kuti hook up chibaba ichocho because wakaza ndiri hure sereki rinonyanya kuda kuita izvozvo kuti ugowana chekusara uchizonditaurira chiuya panapa tipedzerana. I'm going to play that note yawakanditumira uchida kuti pachibaba chawanga warara nacho kudhara. Uya panapa gore rese ndakanyarara nazvo 6 months wakuda kuti idena manje ufunga kuti koka voice note kakona mera ako ndokabva kashamisa kanga ndi grey cloud. Ndoda kuiridza panapa voice note kurumidza kuuya. Show up here, call me or show up here, otherwise I'm playing that note yawakanditumira uchida kuti hook up nechibaba chawanga wakwirana nacho Saturday night chawakanhongana nacho kubva wakatanga tiru. Come here and address me fair. Hey, I can't do me such my thousands. I send it because I care. This is off Facebook. You thought she cared a little bit. But even can I'm just a comedy but anyone else can't do anything else. And now when they do and I made it like stop nonsense, you and do it and do it. If I wanted clout, I would be here every day doing what I do. We up and deny your voice note. I've got this crap right here that I'm about to play. Cannot find that clout now. That this right here is going to be played here up. And just to get this story straight here, which is Badoro, I never bought any beer or alcohol. I was actually being hosted and everything I drank was being bought for me. And for me to be sitting there watching drinks is just ridiculous and nonsense. Zvakangobuda onekwa zvakabuda nazvo kumakuhwa yenyu munoitira nawo uko. Kuti zuva ari kunzi akabawawa. And suddenly you go on a live to talk about that crap. Zuva, please come here. No, not today. And I'm going to address you. I haven't come and done any addressing. The person you need to address is your sister who leaks stuff out when you say there's a lot of personal stuff out there through your sister Meli. Address I mean of all the people me. Kukuplay voice note just because I brought it out. You can take my man, please keep trying. You think you're that special and good looking, hey? Very nice and neat. That is really straightforward. Enjoy your life. Musquera 10 hours by makeup. What where you can compete with me on taking my man? And this is but I don't think so. I think you got a problem and you need to take care of that problem. You are your own problem, honey. I've never been depressed over a man. I've never been dependent over a man. You are the one that's that way. What I will do, hey, Clouty, you. Nobody want to reach and Garam gave me for too long. Come here. Come here. Ebentete yako yese clout internet akanasi ndipana ba ndipa 1.2 and ndisiku YouTube ndipana. Clout, this is me. Kwamba uchitaura kwasina kuswera nazuva makauya nezuro rinoiri tikatokubatsirai kusimuka kwacho makuda kuti uya muchishine pana kuti hanzi loves clout attention anopunza. I don't want her anywhere around me. I don't want you around me anyway. Ndakanzwa mbiri yako yekuti Yesu unotora varume vanhu. I heard about it. I've heard quite a few things in the Shinyarra zvangu. Chiuya kapana, come let me address you directly pana. Foot's sake. Don't you want to take me back there? You want to take me back there? Come here. Come and address me here. Come and tell your story here.
Hey, another clout. Hey, this who doesn't want clout? You are all here clicking the live buttons every day. Muri klika muri hospital apa. Mamaitwa depression zekurambwa nevarume. Muri klika live button muri all over the place and suddenly you of all the people calling out clout. Makanga muri kuDubai ko mchimedzeswa madhodhi na Edith Chibamuko kwa mazwisira makudhumana. So tinadzo nyaya dzacho dzesa. Uchipinyoreswa naIdris Chibamuko wakuti waudzoka panapa uchanzi kuda clout iwewe ndotori hure remurodhi risina kana kukwana risina kana maprofits mari rakajaira kuchengetwa risina kana banking. Don't even try me like that. Koma masimba imbomira. Koma masimba imbomira. Tanzi dzoda cloud ndinazo zvakawanda zvandakwanisa kuburisa panapa ndisina kutombomirira chiaudio chechenye chandakaplaya ndakachiplaya because I had it and I can do whatever I want. I want you to understand kuti panapa pamuri panapa ndepangu panoti inini rutendo loveness saurombe maisi panapa ene ndoridza zvandinoda pandadira haikona kuda kundiudza kuti he nekuti azodini anyone imimi kana muri kuzviita munochema asingadi maviews ndiyani. Rambai mchisa masters acho vazonyatsowana zvekutaura zvekuti anzi ndoda cloud ndoda chi yes. Hey, when we were in South Africa, honestly, when I went to South Africa, it was a trip I took. Ini ndochiti because in real loveness and I decided to go to South Africa myself 5 because kune event yameli kuitwa ndichakwanisa kuenda ku South Africa because ndikutya kunza anzi ndinozonigira mari yacho ndikuflyisa ndeyako. Ndaenda ku South Africa, I'm invited to host a show. Hanzi ukuya uzosabotage show yameli. Zvanga zvine chii chekuita nechi. I can't go where I want just because ndikutya kuzonzi but anditye munhu manje. I went and did what I did and invited the people that I invited and those that came. Apana inyengerwa munhu wese akauya voluntary. And tikauya tika-enjoy. Zuwa he was drinking at somebody else's expense. Akatotitutisa table kuti chinjisa pa VIP patanga tiri kuti kwaita amudyiwa wanga varongerana ikoko vanga kuplana kudya. Akadyiwa hake munhu. Aenda nawo, she left with that man that night. And the next day to call me to say ndakuwanira munhu as if ndakanga ndati ndiri kutsvaga munhu ini ndikazvinyarara. But I have it here safe and sound. I'm going to play it now so people can see kuti ndiani benzi pakati pedu. Are you for real? You calling me out as a cloud chaser? You, of all the people, the only one person that I know anogarira bucket online. Achitsvaka mashuro akagarira stonyeni just to get people to come around. The only one person I know that sits on a bucket and be steaming kumashure kwake panapa online ndiye wandoziva ini nanita izvozvo oda kuya achinditi cloud chaser. How many times kuzimbo live TV waita kashow kako uchangotanga iwewe zuwa? When you called me several times, I aired with you pamashows ako ndisina zvegodo kana chindi chikuku just to bring you up as well. Suddenly wazokwira manje wakuda kuona cloud chaser. Cloud chaser ndinokambodona pama live every day. Sewe wakambodona ndinotsvagana nevanhu pana ndiri kuZimbabwe uko kandona ndiri kumba kwaGenius hauna kunditextira iwe uchitaura kuti ari munhu ari sei wakutodawo kuenda kumba kwaGenius hauzivi kuti ndomuzira kupi munhu ari sei. I thought he was snobby. Why did you care? Is that all you needed to text me and ask me about? Anogara kuZimbabwe uko unodi kuwirirana nawo naGenius wacho. Suddenly, how is he? Munhu ari sei? I thought he was a snob. If you were not a cloud chaser, ndikwa kwakutsvagawo kuda kukonekwa. Yes, I will play my reply. I will play my reply too. Zuwa, we up and up. I will play my response too because it's nothing hidden. I have everything, including my responses. I will play that too. Hey, Zuwa nongana nechibaba icho chaidyiwa musi Saturday wacheiwoyo kuclub. Aenda nacho kumba mangwana wacho aneta nacho because akuda kunoita chihure chake kwaJaa Preza. Akundifonera inini nditori kwana ndiri kumaufa uko ndichinjoy yangu life yangu nevanhu vangu vandandinawo vashoma. Of course, I'll play my Inandi swerere tendera. I just played it for my man and I'll play it here too. Hey, Abuda na baba yawa, she thinks we didn't see that she left with that man. Then mangwana akafanwa uchita wangu because she's trying to find herself a break here. Kuti aite zvimwe kana to continue to spend this man's money at my expense.
ukutsamira kuti mele akalikisire chi audio yako tsamira mele kweni kuti ndabata audio imosha ndotsvaka cloud neka audio ikakaka kokuti wainyewa chi muchitinyepera futi baba you just said because you were lying. Kubadoro honestly inini at this age nemazira andita doro randokwanisa kutenga rakawanda rekufidha bhawarise ndondanzi ndakaunda itarisa kuona kuti zivaba doro ripi doro rakabiwa zuva akaba doro ripi vese vanga variko can actually attest to this zuva akaba doro ripi rakabiwa ipo paipa people were just drinking zvisina kana aitarisa vanga achitora stoko yekuti amwa doro ripi ndiani makamwa kamukanapiwa because ndimusingariziye ndichiswera ndichita stock yedoro ndichirega I was just enjoying the people around me ndoswera ndichitarisa kuti pamwe doro ngani pashota ngani pane rakaita sei. Can you please stop that nonsense? No, I need to address Zua Ush anoyachita anzi cloud ndiri kuSouth Africa chaiko chaiko. She was the one that wanted my attention more than I wanted hers. Oda kuti anzi nini cloud hapana munhu aimanikidzwa kuenda kunhu kwakazobuda nyaya nenyaya back and forth hey this hey that kwanga kwazodini inini I'm allowed to travel where I want when I want to, and as long as I'm able to buy my ticket and go handiudzwe madhetse ekutravel even if kuine special event yako whoever you are, I'm allowed to still go to that country if I have the money to. Ndonzanzi ndauya kuzoparadza just because I decided to go and see my grandmother at that time. Ndonzanzi ndauya kuzoparadza chii chacho chandinoparadza. And because I know the same people that you know, I can't talk to those people and tell them I'm around so they can come and see me. People choose and make their decision. Hey, kuti anonhuwa ndakainzwawo zvangu andinombozobvira ndamufemedza asi ndakanzwa kuti ndo zvaanoita anonhu. Ngachiuya kapanapa andifesi inini ndini wekuda cloud manje ndini ndoda cloud manje and then those what you unoda ka life cannot dura. You will thank me. Do you understand? You will thank me. Uchatandipa mari pamusoro pemwe mari iyoya wanzwa izvezvi can we come pick you up kana kuti tosangana kuhotera? I think that's not going to go there. This is one of those times you drop everything that you're doing and you come to me. Please, should we come and pick you up? Like now, you will thank me. Okay, saka zuva kakanzwa kuti nini ndiri hurestereki ndiri kuda munhu too much to the point and then those what you know that life cannot do. You will thank me. Do you understand? You will thank me. Uchatandipa mari pamusoro pemwe mari iyoya wanzwa izvezvi can we come pick you up kana kuti tosangana kuhotera? I think that's not going to go there. This is one of those times you drop everything that you're doing and you come to me. Please, should we come and pick you up? Like now, you will thank me. Yes, she decides she wants to find me something that I didn't ask for. I was busy living my life, doing my thing. Titori kwatiri kukuma uskwa uko kupama uskwa uko ka restaurant kanonzi kapama uskwa kanura nona papi fi uyu. Mugoenda kunona kudashokuti. Tiri kuzvifarirwa nditori nekatimu kangu kadiki kana ndichida cloud ndingadaenda kadiki kuenda kwaJapreza kwacho kwanga kutori nevanhu hobo. So I was so furious when I got this message and I did not respond for a good minute. Then she sent me that question mark and we want a question mark here because I did not respond. Then I was so mad, even played this to the girls now. Then I responded. I got your message and unfortunately and I cannot cheat on my men just because there's a one-night stand in Africa and when I'm ready to. Unfortunately, you're my friend and I love you, but I cannot do this just because
Even ndichida kwenda kwajaha nhasi tinogona kufidha bhawa rese without a doubt. This man is good to me and I cannot do this. He got me to Africa and I have to be loyal to my man. And I'm always loyal to my man. Vanoti mahure. Ndine ndiri hure remunhu one. And that's what I stand loyal to. Unfortunately, it's not going to work. Sorry zvenyu sisi, sorry zvenyu. Ndine urombo ndiregererewo ndakanganisa. Okay, then you want to tell me about clout. You, Zula, of all the people, you want to call me out about clout. Iwe uri iwe, angori busy, kuda kunipinza busy, kuda kunditsvakira, and chimurume icho chichana ndichida kuhukirwa hapo. She had left the club with this guy the night before. And ndakanga ndambokumbira here kuti nditsvagire mukomana. Did I ask you to look for a man for me? Did I ask you to look for a man for me? Wewe ndo wakuda kuya pana bachitaura kuti clout. Inini munza inini. Uda kundikanganisira imba yangu yakazvimirira. Uda kundikanganisa imba yangu yakazvimirira nekuti iwo wanditsvagira chimunhu chandisingazokwanisi kukwirira bhazi mangwana kana ndakuti ndochidii ende ndakanga ndambokumbira here kuti nditsvagire munhu. So why did you feel the need? Because moda kuvalidata chihure changu chamunoswera muchitenderedza muchitaura panapa. Moda kuchivalidata kuda kuzvita imimi itai zvamunoita muchienda kumabhazi uko muchiitwa zvamunoitwa. I'm not you. So please stop putting me at your class. I am not at your level, Zuva. I want you to understand now, today and forever. You continue to sit on buckets and sit in the bathtub and enjoy your life that way. I am not at your level, Zuva. I am not at your level. We are two different levels completely, not because I opened up to you and accepted the fact that you are just who you are and doing your thing. Doesn't make you anyway better. Doesn't make me better either, but at least my level rimechete vozviziva izvozvo. Haundinyengere murume ndotsvaga ndega. Haundinyengere murume kana uchida ndine zvimwe zvekukufumura nazvo kana uchida nyatsozvifumura panapa. Zvese zvamaita kuDubai uko. Not going to go that direction. Uda ndipimpa iwewe zera rako iwe uda kupimpa mukadzi mukuru wezera rangu akuchena nekumashure iwewe izwa woda kuya panamba uchanzi clout. Dai ndaida clout ndakauya kwanga uri panandiri kwakuina about 10-15 people I was having a good time. I didn't need to come kune vanhu 100. That's what clout. Dai ndakauya paJaha Press ndaita mbiri yekuti ndauya ikoko because I know how to do it when I come out there. If I wanted clout like you are claiming it, I would have been over there kwaJaha Press. Iwewe Zuva iwewe ndoda kundudza clout. Iwewe Zuva munhu atakabatsira kusimuka muindustry iwewe. How many shows of yours tikadzoka back ndinototrenda newe kuYouTube uko tichitaurawo zvamunenge izvo zvesitonyeni tichitraya kuwirirana nemi kuti zvinhu zvifambe. Waswera wakuda kuti anzi clout munza inini kuda kupunza iwe unopunzwa chiwo usina kana mudhuri wakasimuka. Unopunzwa chiwo usina kana foundation yakadhika. Shanopunzwa chacho chiye sand in the castle in the sand. Haikona uda undidena man. Go and fight your own sister anofumura zvinhu zvako. You think you have a sister? Yeah, iye ndiyofanwa kurwisana naye, not me. You don't come fighting me for stuff zvandisinei nazvo. It's none of my business. The fact that you are not loyal to each other and I now come anyway, I don't even know where you come from. And kuti ndakabvisa chema zvinei newe, you had to come and announce that crap here. And I did it quietly, never wanted it announced because I just did it out of love. Wakafirwa katika kubvisira chema saka. Why did you need to come and go back to that chema part? And apana chandaitsvaga kwauri ndinga ndakangokutumira mba ndangokutumira ndikakutumira confirmation ndikakusiya wakadara ndazombokutsvaga futi. Kwakanongungumurwa nemakeni kwaJaha Press uko they are tired of her and anganonhuwa futi zveshuwa. Anyimbe kuti atsvake zvinoita kuti hapwa dziomaids dzisadikitire pane vanhu ari busy kugarira stonyeni. Achigarira stonyeni 10 years munhu uchingogarira stonyeni wakasiyiwa futi still. Nevangani? Not one. Nevangani? Kokumbosiyawo iwe usasiyiwe. No, you starting this is why you know you can't go on this. It's them a bully. Out you go need this. Vasiyana na ashasize serara konoswera wapa IVM hospital. It's them a buru siyana na zene. Shokuda kuzoti ndikurisana na ani wandisiri kurisana na ubvo zvifeeds. Kangoenda pati ma interview wageza kwenda pa interview ndawa yapana pa fair nema controls angwa. Ndo zvinoratidza ndine confidence.
iwo unotanga wapenda muromo, wapenda kuzasi, wastonya, wagara mubathtub. But you can't. The thing is, you like to start things that you can't finish. Kana ukunyatsokuda kurwa neni uya. Kana ukunyatsokuda zvokurwa neni ushu. Zuwa weni ushu. And then those ones who cannot do that. You would thank me. Do you understand? You would thank me. Uchatandipa mari pamusoro pemwe mari iyoya. Wanzwa. Izvezvi, can we come pick you up kana kuti tosangana kuhotera? I think tasangana kuhotera. This is one of those times you drop everything that you're doing and you come to me. Tenda kwajaha. Saka please, should we come and pick you up? Kana kuti tosangana kuhotera. Like now, you will thank me. In fact, ndakutumira mari utenge chimbiya chekugarira mvura yako iri muchimbiya pamwe chinobatsira because chinoholda steam yakawanda mukati awo. Buy you chimbiya, maybe ukastima wakagarira chimbiya zvinobatsira kuti zvinyatsostimika ukwanise kuchengeta varume. You are left, right and center, ungosiiwa asi uri busy kutsvaka kuti hanzi ndokwanisa kutora wanhingi. Wakazotora wani ukagara naye. Izvozvi unani? Handi pickles wako izvozvi zvari busy akabva kungenjura neumwe nemukaradhi izvozvi. Man, hanzi anono. And it's really times I have adoration. And this is saying I don't know about the whole nigrini, but no, I don't know. Okay? It's not my mouth who said it, it's my nose. Imini yangu yashitaura isi hausi muromo wangu saka msandi, don't blame me for saying it. Please. Of all the people. Of all the people, zuva ndianondiudza iye kuti kwanzi nindonwa. Kuti kwanzi nini ndoda clout inodiwa nemunhu anogarira bucket. How many times do you see me coming doing show and show down zvisina basa panapa? Guys, I can't add you here for some reason. Achisi kuadd guys. If you want to call me kumessenger. Mamunzwa zuva chitrai kundipinyoresa nechimurume inini kuda kundihuka up nechimurume because ndo zvavanoita izvezvi. Akanorecruitwa naningiriniko naEdith kuDubai ukakadzoka kwavaiswera vachiningirira kwavaiswera vachitasviswa nezvidhara zvezvechirungu zvavaibuda nazvo vachiti $1 billion contract. Mukanga makatarisa $1 billion contract dai maiona zvaipfekwa maibva mangona mega kuti $1 billion yakadaro. Zvakazogumepi izvozvi zvakaswera zvanyungurana. I don't phone pa messenger. Kudubai kwavaiswera uko vachiita business izvozvo zvaiitwa izvozvo kudubai ndezvechokwadi. No, okay, someone actually sent me this to watch and that's why watch out that. Anazuva habani, sit down, garai pasapo mugare kugara pasi kuisa ishure inenge nzouyo pasi kutsveta pasi. Guys, vadandifonera up, I can't add you live for some reason. This computer won't let me. Ndaisa pa iPad yangu inoramba meni ndinozviitire. Saka kana muda kunditsvaga nditsvage kumessenger kwangu. Anazuva habani. Ane behind nenge nzou nhatu ndiwoda kundiudza kuti kwanzi inini kuzosimuka kuzotenderedza kutiratidza. Please, dzimwe nguva dai rumwe munhu wairamba wakagara pasi. Svina yega yega yaunenge uchitiratidza chaunogona kugeza kumeso nekupenda kumeso. Andogona kutorera murume upi wacho waunotora dia? Which one? The one I have and I doubt. Wakadii kumbotrya takaziva kuti uchatry. Guys, if you want to talk to me, call me on my messenger because I can't talk to you here for some reason. I quit. Unozvipambiri yekuti unoita stereki no problem yacho iyoyo. You think unoita stereki. But awitire munhu wese manje. Awitire munhu wese manje ndo nyaya iripo yekuti awitire munhu wese. Don't think because unoita somewhere else kumabus stop kwamakanzi munoita. Wofunga tunoita kumwe kwese and don't go uchitaura zvisina basa zvokuti kwanzi Loveness akazoparadza Keda TV. You don't know, you were not there, so stay out of there. You are better off keeping your mouth shut because hauzivi. You don't know, so don't go saying stuff that you have no idea about.
Thank you guys for kuisa master. I'm sorry I'm not paying enough attention because ndakatsamwa nhasi. Miss Patience ndikutry kufonerai because ndaona muchinhinkirina. Kana zuva moda kuona cloud ndimi munoti mukaona chero munhu ari kupi munotera ana maititi munenge muchiti naona wana madam boss naona you want to be friends with everybody so you can be on the map. Iwo wakuda kuona kuti inini ndiri shamwari ngani idzo dziri well known it. But wakambodora ndichiva stoka life dzawo kuZimbabwe ukandikaenda kuZimbabwe just because ndinoda kubuda mumapepa. Indobuda mumapepa kana chida kuzvibudisa ndega and I don't need to be following tracking ana Tyra. I can't be going ndichiterera namaititi kupi nekupi kutry kuti ndiite ndinikire ndokuda cloud manje ikoko kana usingazivi kuti cloud chesa chi munhu anotsvaga ipapo pakandona ndiri kumusha you were in my inbox. Genius munhu akaita sekutadza kana kuti imhoresa nekuti wandiona ndina genius. I thought he was a snob. Not thought he was. Stop thoughting and start thinking, because when you start thinking, you do better. I thought he was a snob. But zvanga zvine chiche kuita nazvo. Iwe woti kwanza hanzi ndoda cloud ni. Iwe uriwo usingabudi mumaroko evanhu. Haudi kusiyana nevanhu vari popular. Vanenge vachizviitira zvinhu zvavo. You are there. Kupiko kwausingazvifiti. I could have been in so many things going on to Zimbabwe during the time I went, but I stuck to my business in Chicha Shanganda Fambira, no Kudaka Cloud Quash. Manje waita zvako because wandiunzira cloud yacho panapa nasi panapa just because of you. Iwe uriwo usingabude mu business revanhu. Tariro Shumba, yes. Hands with that cloud. Can you believe of all the people, one woman, one chidaba chinogarira bucket chichinyepera mvura iri muchigubhu chakagarira bucket chichistima kumasuro ndo chinondiudza kuda cloud ini. One hure risingageze rinonhuhwa rinogarira bucket muswere wese palive for 2 hours ndo rinondiudza kuda cloud ini. And I had to address you, Zuva, because you're stupid. You are stupid. Let me just tell you are stupid. And this would have vulgar. Uri stupid. Stupid. Zuva. You felt the need to address me. Yes, fine, I don't have a problem with that. But address me with the truth. And you won't host no content because you come here talking about that. Shakava kumakuwa enyina nakukama itirana uko kunyepa ukaitaurwa andisine nawo ndikatozoshama kuti zuva charu ndakabadoro kupi ndo zvawakuda kusimuka nazvo kuita ngoni nyaya iwewe. Iwe ndotori unoshota content dia. Iwe ndiwo usina relevance. So let me just let you know that I have appointed you as the most stupid person this week. And nyaya pimp zvamaita naiti kukunigirinuko yekupimpa vanhu, I couldn't be one of those girls. Wakatomudefenda panapa tikakudefenda watichifunga kuti ungori kuright, but now wakuda kupimpa nechembere yachena mumashure seni kupimpa chaiko muSouth Africa kuda undipimpa inini kuti kwanzi uya ndikupe murume inini zera rangu ino. Well, the most stupid person of the week. Stupid. Zuva havana. Ukadzidza kusagarira stonyeni kuti varume vagare, uri kutodzinga nenyaya iwe. Unoita bet. She doesn't show up. Hanzi pirikisa anga chitongochengetawo kutongo anga atori panhingirini anga ari kutodoneterwawo apartment kuti awane pekugara gesi pirikisa anga achida kuponyera kwese. That's why he was able kuya kuzomuramba fair palive and it was okay. Ndo kunonzi kupusa manje kuya Zuva. Ndo kunonzi kupata kuvata nechibhunwe mukanwa ikoko kwaukaita kuya. Stupid award of the week goes to you. Don't start with me if you can't stand and fight.
And like I said, the person you need to be fighting is your own sister who leaks your stuff. Izvi zvangu izvi zvandinazvo izvi hazvinambolikiwa hauna kumboizwa audio ichirira somewhere else. Ndakangoiplayera vanhu vandandinawo, which I was allowed to do because I was mad when you thought you could actually hook me up with a man as if I was looking. Ndo award yake weyo ngaatsvake blue gown rekupfeka aende kumaawards. Unzanzi zuva anowanika ari kuharare nekupi tichitosupport. Inini ndinotodzi kwanzi she will catch a bus to Harare kunopfeka mawigi emunhu just because she wants to be showing up achiita something. She's in Harare kwaitwa maawards just because she wants to be on that red carpet. If I really and truly kwanga kutori nemaevents hobo during the time I was in Zima, I could have been all over the place. But I minded my business. Ndakaswera ndi kuma orphanage ndichiita this and this zvanga zviri more important kwandiri, ndichiona mbuya yangu kwakuti hanzi ndodasi Zuva ndiye wandiudza cloud chaser, Zuva of all the people anoti ari paIV hospital ndazotadza kudini ndazotadza apinzwa muhospital nechikomba live button ndokuda cloud kaikoko kuzwa kana usingazivi kuti zvinorevei. Because they say katova tauya tishanga kuti also ari muhospitari paIV ke nepombi mumino fauti hanzi nindoda cloud. Makambonona ndakambotopinda muhospitari ndaita matest pen during time yecovid. Makambonona ndichibuda kana picture chaiye ndiri muhospitari handizvonakidza ndo zvinotoita kuti vanhu vakunzwire katsitsi even more. Makambonona ndichitoita izvizvi. And how many times did I show up on your shows try to support you? Kambra iwe ndotori nema-issues hanzi kuputsa nokuputsa chiyauna kana foundation. The next time you speak my name, watch how you speak it. And if you are on a loudspeaker, I'll come for you right on the loudspeaker and I'll deal with you. Kuke hana kukupedzera, kuke hana kukupedzera, kuke hana zvakakuita. Basa renyu rokutumirana mashizha nekudya mashizha uko kuti zvinhu zvinake. Inini I don't need to do anything for my man to be happy. Neno hanzi anonhuhwa meno zvaanonhuhwa but ameno chaanoziva kunyura mubathtub. Anyway, I'm done. Kana iye pirikisi wacho nomunzwira tsitsi ari kupinga awe anoziva kwakunditsvaga. Where is she now? I'm sure she knows this is happening. Hey, they say we love attention, so stop calling. If you love attention like I do, don't go calling me out for loving attention. We all do. That's why we are here on social media. We are either talented or not. And the thing is, we are chete panapacho pateni tiri danzi and attention. Kunofanira kuita vanhu vanoda attention seni vanoya panapa vachingoita zvisina basa kuti paite vanouya kuzoona. Ngoda kureplayerwa audio. And then those what your life cannot do. You would thank me. Do you understand? You would thank me. Uchatandipa mari pamusoro pemwe mari iyoya. Wanzwa. Izvezvi, can we come pick you up kana kuti tosangana kuhotera? I think ngatisangane kuhotera. This is one of those times you drop everything that you're doing and you come to me. Tenda kwajaha. Saka please, should we come and pick you up? Kana kuti like now, you will thank me. Iva mapimpe nyaya ndo zvavaita kuDubai. And then those who life cannot do. You will thank me. Do you understand? You will thank me. Uchatandipa mari pamusoro pemwe mari iyoya. Wanzwa. Izvezvi, can we come pick you up kana kuti tosangana kuhotera? I think ngatisangane kuhotera. This is one of those times you drop everything that you're doing and you come to me. Tenda kwajaha. Saka please, should we come and pick you up? Kana kuti tosangana kuhotera like now. You will thank me. Dance to that cloud. Drop everything. Me drop everything and help me now. Drop everything. Me drop everything. Kunoterani. Ebentete. Kuti vandiendese kwajaha nemunhu avanditsvagira. Ndoita sei ndizobva ikoko ndane mbiri yekunzi dzakatomuhuka apo. Funga ndakapusa inini zuva ndakakotsera stereki musoro mamuna chinhu zvokuti ndiri vana drop everything. Kananga ndiri kuti ndigoitwa thank me later. Inini you me thank you for what? For what? Iwe zuva. You will thank me.
Now you thank me because I'm right here playing your damn audio. Now you thank me I'm here. Papi Phil, tainakirwa sei musuya wandakafonerwa nazuva ndikatoteereresa vese ava that audio kuti ndinzwirewo mashura. Ini ndichibva kwa tangatira about like 15 or 20. Tichinakirwa zvekunakirwa zvaende zvanga zvisinei nezvakawanda wanda. Ndakunzi hanzisiya izvozvo uye kucloud. Nobody went at Nomboenda. Akaenda iye akanokungurutwa nemabhotoro. I'm glad I didn't go there. It wasn't that serious for me. I didn't have to be going kwa Japresa. I was fine where I was having a good time in a small place and just enjoying. Muende kupa mauswa uko ndikatodzoka ndoda kuningirira. Ndakukudzokera futi. Anyway guys, I love you guys. Mumtaurire zuva kuti hanzi come. Uda fight nemabhuru huya. Mtina wangu mabhora akasungwa necheni kana zuva ari kuda ngaauye. Anyway. Yeah, she was very excited because that's what she does for a living. Akawana vanhu anopinyorisa. Akangwa anenge achida kuhook up nezvaapedza kudaro because she actually left with that dude the night before and everyone who was around knew kuti Zuva had left with that guy. The same dude here waida kuti hook up na ndewandanda unzi thank me later because akuda freedom yake kwa Japresa nemamwe mashasha akakuda kuti nini ndichibatana nechina dzake inini manje. Please. December. This was in December when I was in South Africa. Anyway, I'm done guys. I'll see you later. Panduya next time ndenda swimming pool. And chinyoporeswa nazuva irini pazera rangu rinoenda guys. Asa ndamboita problem yekutsvaka varume ndinowana kana ndichida you know. Anyway. I'm not deleting it to be right here. Guys. Udaunzwa reply yangu. I was kind of shocked that she even did that. I wasn't expecting. I got your message, and unfortunately, ndine murume wangu anondida zvisingaita akandituma kuAfrica. Ndikamuti ndiisire million muaccount izvozvo anondiisira. And I cannot cheat on my men just because there's a one night stand in Africa and ndisingakwanise kudzokera mangwana when I'm ready to. Unfortunately, you're my friend and I love you, but I cannot do this just because. Even ndichida kwenda kwajana asi tinogona kufida bhawa rese without a doubt. This man is good to me and I cannot do this. He got me to Africa and I have to be loyal to my men. And I'm always loyal to my men. Vanoti mahure. Ndine ndiri hure remunhu one. And that's what I stand loyal to. Unfortunately, it's not going to work. Sorry zvenyu sisi, sorry zvenyu. Ndine urombo ndiregererewo ndakanganisa. So I didn't keep the recording. I just didn't delete the chat. So I'm going to mnyama wakuti naswacho. Someone say I kept the recording. I didn't keep it. It's on a chat that's been going on forever. It's got more chats in the top here. More good chats on the top here. So I just never deleted because internet phone in a memory. It gets to sit there until I feel out. Memory never dies on this phone, so there's no need to go back. Apedza apeta muswe manje apeta muswe ndamufinyisa akuti hanzi sorry isisi ndakanganisa because I realized kuti munhu ari kutamba naye asiri. But I mean seriously, why would I come all the way from here to come and find murume kwa Africa? As if ndanga ndambokumbira kuti ndikuda murume anyways. I was happy where I was doing my thing. Don't kwazi ndikuda cloud. I was happy with about 15 people kwatangati vunzayana pada. Happy nana ana tangati hang out having a good time. Tangasto hatina kutombita live. I don't think takatombita live tiri koko. Kwanga kuda unditrapa kuti vagozowana chi zvekuita nene afterwards because can you imagine kuti dai ndakaenda ndakati kwaita chikomba chine mari ndobva ndaratidza wakakuda zviri kuitika ndasvika ikoko ndaitwa zvandaitwa obviously that would be something chekundibata ningiri nepinjisi mabhora atodzvanywa Anyway guys, I love you guys. I'll talk to you later. Mutaurire zuva kuti hanzi zvibati. Mutoti hanzi namaiki muzvibati. The moment she understands that she needs to stop kustima mumashure, she will do a better thing in life. And kugeza miri kwakanaka pane kungogeza kumeso chiuya palife. Ante ari kuda zvekwadriswa. You start with me now. I'll come and address you right here because she went live kutoitwa interview kutogeza kutozora zvimaropa kumeso. Kuzora
maripstick nekusunga musoro kuruwa zvimapompomu kunge kamwana kadiki kekucreshi kuenda palive kunotaura ravness kirauti zita ramakazonzwawo zuro rino kirauti racho ndo ramakuya uzotaura palive ana zuva iwe don't you dare make me mad ndiri kumurume wangu uri kuzvizwa don't you dare taurira nechishoni ayo ndikwana zuva hakuna recording yakaitwa. It was not a recording she played. It's not a recording. She just sent me a message on message. It was not recorded. She sent me an audio message on WhatsApp. So I don't go talking recording. I don't do recording, and I will not be doing that for anyone anytime soon. Thank you so much, Donald. Thank you. I see the stars. Thank you so much. Hakuna recording yakaitwa. It's clearly on a WhatsApp message ish. Hakuna recording, and I never recorded it separately. It's actually here on a message ish. It's here on a WhatsApp ish. It's here on a WhatsApp ish. Yeah, aina pa ndo panato player app pa WhatsApp app pakayisira. That's where it is. So no one was recorded. Saka don't go talking about. I don't ever record people. But ukangoita omnyama yekuti recording yako yasvika kwandiri, then I will play it again. Yeah. This is directly from where me and her were chatting. She sent me this message, and then I didn't respond for a while because I was like, what the heck? Then she sent a question mark, and then I responded to tell her, look here, go ahead. I'm not coming to that stuff. Okay? So no one was recorded. Musawe pana this team record. I now ini zvandinoridza zvine zvakarekodwa unoamona. Ndina wanda kamborekoda nani yachakangoita omnyama kuti phone yangu has a lot of memory. This is like a computer. I can keep data for 10 years bana. Thank you guys. I see my stars. Thank you guys for kukanda my stars. I really appreciate that. And that cloud, all she's doing is calling people ku YouTube kwake. Yeah, you call people where you want them to be. And akumanikidzwe munhu kuenda kuklika kwako munhu from your end that calls you there. Akumanikidzwe munhu kuenda ku YouTube. STR. Anaka record. She just got unlucky. And it was that is why Guara remakwara ese. Zwa igwara remakwara ese badanda kudena. Manje unodena no butsurwa. No butsurwa no fira mahara. Kadena no butsurwa. Kadena mankwiro to kunyaka. No, akusoka mvura kuzivi chinhu kugeza stonyena haingodi kugezwa nenhingirino all the time. Stonyena haidi kuita zvokusoka waida kugezwa nemvura. Zvokuswera muchaisa zvinhu zvogona kukonzeresa kunhuhwa futi zvokuisa machemicals kuzazoenda munozviverenga muone. It's by choice, yeah. Ndo zvinotogona kukonzeresa kunge achinhuhwa vonai varume vapera kutiza. Ndambotizwa nemurume. Ratendamborambwa pajekerere nemurume. Aiwa aigwara, zuva aigwara, she can't stand it, she anodena overall speed. Akadena speed kunohwanda. Unodenere kana uchiziva kuti hauzokwanisi kuzvihandle. Ndiye azvitanga zuva uyu musavhunduka ini kuti ndiri kuzviwana kupi. Zuva is the one who started this crap. Pane vanhu vatonditumira ndatozviona zvangu. Where is it? Ndatozozvitumirwa ndatozviona kudhara. But uri mambara zuva because unofuririka ipapa pauti cloud because waziva kuti ukauya uchiti summers. Ukauya uchitaura zvaLoveness waziva kuti zvichatenderera. Waziva kuti zvichatenderera ende zvatenderera manje zvasvika. Sorry guys, we are not going to join a live panapa. I can't add you for some reason. My device is not allowing it. No, you knew kuti ukataura zita iroro iwe ndoda ka cloud izvo zvizi handichi izvo zvizi uri busy izvo zvizi ne cloud yacho.
Next time uye wakanyatsogeza miri wese kwete kungoya wakageza kumeso. Next time ugeze miri kwete zvokugeza kumeso nekuya uchimwa mvura skin this good skin this tinawo maskini aya tisweri tichingogeza kumeso chete vanhu tingogezawo pati kugeza miri papo nekugezawo makuseninga zvinotofambawo wani hausati wambonizwa ndichichema nhamo yemurume kana kupinzwa muhospitari. Waita raki nhasi nditori nani nhasi ndachida kukuudza pasi pemvura. Tenda Mr. C vari panapa ndombondita kuti ndidzikama otherwise ndachikupedzera nhasi wanga uchirara muhospitari. Nayo mazinzara anoita kunge maningirini evoucher. Ndoda kuudzwa zvekuita ndine munhu asina. How do you even, the problem, the reason why you think is because nzara dzakareba kudai kunge dzeostrich. Woda kundiudza kuti hanzikila kuti iwewe ndoudzwa zvokuti kwanzi look at me nemunhu ane nzara dzakareba 10 meters kunge makumbe eostrich. Ana zuva sit down. Munozosimka kana 10 yenyu yakwana takuudza kuti zvabho. Munozosimka kana takuudza kana 10 yenyu yasvika. Right now mbogara yapo. Muite zvaEben tete murambe muchitaura zvesitonyeni ndokwenyu ikoko. Mukazotaura zvesitonyeni ndocontent yako iyoyo. Besides that, what else do you have? At least ndiriuya ndichi zvakarara ndiri gupi ndichiuya ndichita noise ndiri pakati ndichiita noise different things at every day. What content? Who told you I needed content? How many times did I coach you into doing a talk show yawakuita? In fact, I wanted to hire you as part of my talk show when I was planning to do it in Africa. Wakuti anza ndina content. Child, sit down. I start to not have content when you're doing most of my, when you are trying to imitate pretty much everything I told you I was going to do. Ndoga kuti content kwachiko kana uchikopa content yedofo kuri kuti ndo content kwachiko kugara kupingwe iwo. How many times did we talk about doing a talk show together? No, apologize to what? She couldn't even talk to me after she sent that in green. Because anga asinga expect kunyadziswa waitocha. Ndomuza zvaigwara kana ndikukudza kuti zvaigwara uya haana kana china mbrumba. When it comes to banyaya dzebhonzo pakutaurirana chaiko fair face to face haakwanisi uya. Musuna akapfekedzwa apologize nani green amandla fast one. Chake ndichanoziya chikuru kuchesana nemataxi driver nevanhu vavo kudhara vanozopesera vaengeja vamwe vanhu nekugara nemurume akamuramba kare kare. Aya ndokupedzera zuva. Upedzera stonyini ngaomarara machemicals esamakaita mukatangisa futi patsva kuti one time start off. Kunoomarara makuita kunoomarara kuita kachimukuinda kupedzera ukasvika ukapinda busy nemaherbs. Nopinda busy nemaherbs ndakupedzera zuva. I'm done, guys. Don't let me click this live again for you, Zua. You have one chance. Go live again and say my name. Go live again and say my name. Guess I've to come so end up live once. Have you Perinika call in on Messenger or WhatsApp? I don't know. Have you Peri?
anoda kuti anzi kupesanisa zuva ndianoda kuziva kupesanisa kwevanhu iyeizvo. Imi ndiregei nemuromo wangu imi muchindiregerai ndinyarare izvozvizvi because ndinozvibvoronga nhasi. Ashperi Nika, I'm sorry, I can't see kuti ndokufona. How do I put my number here? But don't phone paper WhatsApp. Let me put my number here and try to tag it. Okay, there is the number. Iri kupi manje ndiri kuti ndiipine number yacho ndabva kuiisa. Where is it? Okay, here it is. Okay, I'm pinning this number. I don't phone it by WhatsApp issues. Words for me and for Zua. Aiwa wana Zuva ngavagare pasi. Tatoridza kudhara voice note. Zuva zvandinotokwanisa kuridza panapa tinorara tamumagumbezi musadaroba. Kunoendesa munhu kuhospitari panapa. I don't phone and I pin a number and I thought I pinned it. And they are busy. Kuterana where same celebrity. Zua is behind them. Oda kuti kwanzi inini manje. Inini ndinida kunzi kwanzi cloud. For all these things. Iri pinned the number is I'm trying to pin it but I'm in. Andrega ndendo nogeza ndasiyana na Zua nopfekera kuyapa live. For Zua it was not worth it. I wouldn't do it for her. I wouldn't do it for a few. Kutonogeza kuti wakoshe. Okay guys, I don't know. Anyway, Zua, you are the bummer of this whole weekend. You are stupid. The most stupid person I can call out is you, Zua, today. You, Zua. Dumbest of them all. Unodena usingakwanisa kuzomira izvizvi wamagumbezi ndozviziva kuti uri magumbezi kana wene naropindura futi ndikudzokerere futi ndikuite futi one more time. Hello? Uri right? Chiri kumboitika ndaona nyaya yapakati ndinde kuzwe from start one ngatina pekubhuya tese panapa tinozwanana. Yozve saka munoona nditangise futi patsvapa BP yangu yanga yatoserera taita musadaruba imi. Aiwa yaya musadaruka ni yaya tiri kutoshamisika kuti nhasi zvamboitei kudini. Ndezvo izvozvo kutoitika izvozvo. Chimirai makadaro imimi mirai timbozwa aya ari kuziye pepatangire nyaya imimi tozomubatanidza pambera. Ndichataura ne. Chimirai makadaro imimi totaura ne. Matambo ndapota hangu ndindadaro umwe wasi wenyu. Eoni. Makadi. Hello. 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 Okay, vachataura. Hello. Makadini. Tiripo makadiwo. Dokumenta panyaya yedu ya mupitana na Zuva. Ndoda kuti hey trust manje kana magozoita futi shamwari trust manje ichazopiwa. And Zuva is not my friend. And I don't need to be friends with her just like she said she doesn't want to be around me. I don't need that nonsense. There's no problem. Don't worry about it. Hakuna nyaya trust inotoitika because at least my friends like that we don't even know each other. Ndomboziva kuti Zuva real surname yake ndi Habana kana kuti chinyi meno. Yeah, so we are good. Okay, I understand. If you're saying that you're not friends, then I understand. So what I wanted to say, it won't be relevant. Okay. Yeah. Oh, okay. Yeah, okay, we tiri boy papapo musachka. Shamwari dzangu dziri padhuze, don't worry. Oh, okay. No, I wanted to give some more advice, but then since you said you are not friends, then that what I wanted to say, it won't be relevant.
Well, taurai pamwe zviri relevant kuno wakateerera inini zvogona usaita relevant kwandiri but zvichibatsirawo munhu. Kuti manje let's say until you were hanging out pamakauya kuzimere kana kuti kuSouth Africa, you were hanging out. So won't it like discredit you imimi? Makasenderwa zvinhu izvi achikutrust achiti let me try. Then my friends I mean now won't they have a question mark? Kuti hako akazotitiro zvakadai so. My true friends are I think at some extent no, let me answer you before you keep going. The problem is you're addressing me. This is not my friend, so she had no right to try to hook up the moon. My true friends who know if I'm looking for a man or not. And those have a right to come and call me this. She is not my friend, she is Zua Habani. Okay. Yes, okay, so she had no right to call me with this. If she was my friend, she wouldn't even have done this because my real friends know not to do this crap. Oh, yes. Okay, I understand. Paribo, sister. All right, dear. Bye-bye. Tabedze. Gosh, no poor advice. I can't sure. It just wasn't applying to me. Musandi phone direct. Call me on WhatsApp. Yes, there we go. Hello. Don't call me directly. Call me. Hello, Muraidi. Ndepani Summers. Zurudi. Hapana pa usatombokwatiswa nazuva. Aiwa zuva ndikwatise chinhu kana nditori panapa ndakatochira ndapedza coffee zuva handikwatise antu iye anotozviziva paakamira kana umiswa apo tiri kudai zvaandikwatise she knows that. Zuva hasi chinhu usavhunduka. Zuva hakwani mumega rako, hakwani mumagazini rako, hakwani mugrupu rako waiza. Ndiwe kuma powerhouse. That's correct. Ndi munhu wekupowerhouse ngaagare kupowerhouse. Watopedza iwewe. Yep. Vekupowerhouse ngavagare kupowerhouse. No, zuva hatombomukwatise enda anozvita more evidence. Usavhundutwa nazuva uyo mutindo webeto uya ipapapa ari kutaura zvecloud iye afumira kuti Summers achinyatsozviziva kuti chinogona kutsva zvino chatsva ngaachiita mbirika. Imagine. Ndo zvaangachitsvaka ndouya anga ichida cloud saka zvaita boko. Network pemataxi ukaise kasepiriti kanyuka ajambira. Kanonzani kekujamba kekusvetuka amhanya ikoko kwajapreza anowanika ariko. Nada kufona ipa WhatsApp yandakupa iyo ndokudayira ipapo. Aiwa zuva havhundise anyway maita mainini muwe nezuva rakanaka. Bye. Hello. Zvirudi. Mushenda ndodondoti hangu. Zviro zvakabaoma izvi. Estate anhari ushanda South Africa uye ari kupinyurisa. Kubapinyurisa chokwadi kubapinyurisa pakatapa. Achistonyeni baba achipinyurisa. Chigeza the problem is when they start doing azvizomira zvakanaka azvizombomira zvakanaka ndabanyara chitotwa chibageza choti anhu arushanda varushanda isinotorespect kushanda kwamwanu but atabatisa to the last number chaiyo kufokoti shuwa isu tichata tichiona akafirita papicha kuti titakuita zvekufamba kuSouth Africa. But wakambochiona fair fair chichida please Zwaka don't start things that you can't finish. Let me get off. Mira ndichibve panapa. Chimira ndichimukata imi muri kuita kuti nditaurise baba itaita mwaita mafona mazwa. Okay. I missed a couple of calls here. Guys,
ndauda kuenda. Halo. Hello, Makati Maisi. Ntiribo zvirudi. Inda ndoda kungoti hangu ndafarira response yamakapa pamanga munopiwa murume apo. Kuda kutondipinzisa. Ndaifarira. Pamwe iye wanga atobhadharwa ka because azi anobhadharwa kakuti aite zviro izvi. Aiwa sisika makagonesa nokuti nhasi uno izvozvi angadewo mhanya nayo motokanganiswa kumurume wenyu akuti munhu wako ndakambomupa munhu kuno. Saka ini ndazvifarira makagona ende zvamatoita nhasi kutoburisa maaudio hamuna chamatadza nokuti hamusi matotangwa ende ndatoafunga ndatoafunga because wandidena ndandatozvikanganwa ndatoafunga because wandidena ukataura zita remunhu expect kuti pachauye mabhazuka zvino ndatozvifunga because wandidena. Anyway maita henyu taita mafona and I think I did the right thing on my part. Anenge achifunga kuti zvazvinomira kuti ngaadzoke futi atipwetere futi Loveness tizwe zvikwezvinoenda. Magona Maisi, bye-bye. Thank you, love. Bye-bye. Hello? Hello. Makadi. Tinofara makadi. Tirina nedu upenyu orise. Ndangofuna kuti akoma ndakuwanira handika sezva muri kuita. Sezva muri kuita. It's that time of the year you just sleep whatever you're doing and if I life akoma ndikuya nokutora mandiwana munhu hotera mukuda kuchi muda kuhotera ndakandawanirwa munhu kani ndakandawanirwa munhu indure muda kuhotera here kana kuti tozoenda kwacha ndakandawanirwa munhu kani usadaro imi aiwa inini zvangu iriri zvangu ndapera mandipedza strong but chandinofunira ndechekuti Mr and Mrs C aiwa muri kutikomborera zvimwe zvatiza nhasi Mr zvinaenda kuofisi kwavo kovati handisi kuda kuzvinzwa izvi nhasi rambai makatsika aiwa rambai makadzvanya chidhilo chechipinyu aiwa chinotiitira thank you aiwa ndiri boy ipapo pandiri ipapapo nditori zvaite ende zviri kufaya zvakadaro rega yava vanoti hanzi vanokwanisa kutora my man kubuda mukana wamazuva uya habhana akataurwa zuva habhana kuti kwanzi hanzi ndotora handikwanisa kutora murume wake I'm waiting here. I'm waiting the year to see her come and get him. Avatore mameni muwanenge anazuva rere. Anotora kunhu kwete varume hakuna murume anotorwa. Anyway, my sister, take care and love you lots. Evidence. Evidence. Try kundiningirira kuWhatsApp ku evidence. I see you but I can't add but this device haibvumi kuedza. Try to call me on 271. Hello? Akomana ere. Kwazi. Akomana ere. Ndadini. Muri sei akoma? Ndiri boy. Iya. Playing with fire idiba yaitwa bai. Watamba nematita wafuta hapana moto. Aiwa ba. Anoziya Christmas pass ere munhu uyu. Wafarisa kuenda Christmas pass. Kufarisa chai. Mai kuda kukwira Christmas pass ngetsoka ngebhasikoro akatakura huku kuzvimbirwa zvaro kuita izvi bhasikoro varadambuka mabheki kuzvimbirwa chai. No, you know kuti chii chinoitika. Zuwa is very immature. Unofarisa and sometimes she doesn't even realize how much she is a cloud chaser. Ndakutikana koma handida hangu baizvi unofarisa. Ya zvatiri baizvi zvakaita sezvi ngazvibvezvi. Zuwa unozvimbirwa. Kuzvimbirwa chaiko kuzvimbirwa. Kuzvimbirwa nemadhumbe ananzi here madhumbe. Dzimwe nguva tinomutarisa here ichizvimbirwa akadaro tosiyana nazo because it's none of our business but hauzvimbiriswi zvaaita nhasi baizvi. Aiwa, izvaita zvazviti bai. Hazviti baizvi. Dana ndiri ikoko padhuze naye ndatomukwatura. Kurova zenya rekumashure kwemaoko iko. Kurova tamutsvaga muSouth kumurova. Anyway, maita mani. Okay, akoma. Muswere bye.
Evidence, try kundifonera paWhatsApp yandaisa. I can't call you kuningirini for some reason. Iri kuramba. Yes, my intro. Makadini. Super makadiwa. Ndachida kuti haya zuva iye musazvinetsa nayo. Hamo kana muligi. Hamo kana muligi yenyu pakukunguruka kwake paya achitaura achitafanika akupera kana kufema. Chimtuta ndowe chechi chinokungurusa zikundowe iroro zikundowe. Ndo kwake ikoko. Kuzvimtuta ndowe. Ngoko. Plus iyo nyaya yekuDubai hanzi akashaya makastoma kane nyaya yekunhuwa. Takazvizwa tinawo mafaira. Hanzi stenki yakatadza kutengesa kuDubai. All right, kama ini all right, my sister. Take care. Bye-bye. Okay, bye-bye. Hello? Hello? Ndeiru. Kanja. Hello, zviri sei? Mushe zvirudini. Zuva ngati dzikamire uya. Anda kuti tiradzungu sisi vake chaivo vakafa wasina polisi. Akabetserwa nemari. Genga rese rakamubetsera nemari nyange rakabvisa $2. Rakatotsamwa kuti haana kuuya kana akati thank you. Asota basa rekubhoisa nyika. Powerhouse yese Brampton hapana asingamuzivi. Basa rekukwirwa mubhazi rekwaTommy. Ndinotorine vanhu ndatiziva ndine munhu one time akatobhuka hotera yekuda kunoningirirana nazuva. Aitotaura nazuva atoti pamurume achida kunomunhingirina kune imwe hotera. Ndinotorine hambozivi dhata rake randina chimirai ndinyarare ndakuzotaurisa. Anopenga zuva ada kuzvita munhu hapana zvezvo ukasangana nemuBrampton tsoka dzakasviba kuti ndo achikwirwa murume waakatorera anonzi ani kwehure rimwe Lorraine vakatorera nahure paPowerhouse vane mukadzi wavo oda kuti shamisirire akashava kana kuitira sisi vake polisi yekunoviga kuZimbabwe vanhu vakaita kanzatu akapedza haana kuuya kana achiti thank you zuva anopenga wada kuti jairira. You will thank me later. She said you thank me later. Thank you what? Iye ari kutadza wana ari kutadza anogara muna Pritchard mutaundi umo maanogara chimwe chifleti achinyepa zuva anopenga uyu aruwa hapana. She's not on your level ngatidzikamire. She will thank me later. Haiwa okay iri bo my sis, thank you. Evidence. Ndibate kuseruku kani. 685 okay tataura. Then we talked. Okay guys. Aiwa zuva anofarisa mubva mamutaura kuti ndomuitira live. Zuva unofarisa. Kana muri fona uzondinyaradzai bvai mabva panapa. Uri busy taurai naye ndokuti aramba akanyarara ikoko. Taurai naye ikoko musiyei. Imi saka muri kuitei panapa. Ndo zvandiri kuseka kachitorwa nazuva shuwa. Muri palive izvozvi masiya murume hazvina basa ongo wakadhokoka mbowandipa maaudio vachiti safekeeping chazvashandisa one day maaudio ako but handina kutozomboritsvaga kwamuri. Handina kutombozoritsvaga kwamuri. Ndangodzoka bheki kuzvimameseji zvake zvaakatumira ndokwandakomupisa nako. Ndandatozvikanganwa ndakatoita mutoro wekuchengeta ndikuchengeta wenyamba nazvo zvako. Ndatozombozvitsvaga because munoziva kuti chii chandakaziva. After this happened I knew ndakakuudza imimi kuti set up kuda kunditsika mabhora kuti vagozoziva zvekundibata nazvo hostage. Anyway pane munhu ari kufona apa chidzokerai una Mr. Simu muaraidzi ndatiregedza nditaure usakate rimboni panguva yangu. Pane munhu ari kufona avakuzive Loveness. If only they knew you kuti uri one man's band. You cannot mix vanhu. Uri kunzwa? Vanitaura kwavasina kuswera kani. Ngavabvunze inini ndigovapindurira. Anyway, goodbye. Bye. Chidzokerai kumurume anozotorwa. Hanzi kutorwa. Sure.
wangu moro zviri sei mushe zvirudini bo unoona musikana anobhayiza zvokuti musikana anonzi Zuva it's very sad kuti the last time na evidence maamusiri in good books but evidence anomubvira akanyepa Zuva anorasika zvokuti tu zvisingaiti dziri disconnected ipapo tiri kuwirirana hadzina kutombomira fine because even the bad things that she had to say kuti hanzi heye kundishedza kubhawa revanhu vakaumbuka hanzi vanenge mbeva you were at my place iwe kubhawa kuya pabhawa panouya vanhu vetsvina here paya tanga takati munhu wese angati paya anga akagezawa nechishipa kwaheavy and very clean saka anti hanzi kuchibhawa chakaumbuka kupi ane era zvokuti dhonda akatomumakawo zvokuti iwo ishe aita zvenew relationship isiyana nice to hear you aiwa thanks wangu tobatana ishap hello muri pano zvirudini mushe zvirudini zuva ngasadaro zuva anodaro ngei aiwa unorwara uyu aiwa unorwara ngaatirekere nai unorwara upenga chaiwo twayama chaiko ngaambomira akadaro the sad party is kuuye kuzoatake inini echirekere kuatakana nehama yake chaiyo yakaburitse zviro ini kuti ndai problem yangu ngekuti ndazoonerei audio ndikairidzirei ndinobvumirwa kuplaya zvandinoda pandaplayera zvino watozoirasa because ndatozoplaya dzimwe futi ndaswera ndaakuridze ngoma vanje da kunditaurira pekuplaya maaudio angu aiwa haasiyana naye uyo anorwara uyo haasi revho yako basi ingosiyana naye gunova zvinhu zvipfuure mhepo idzo apaendi kwakuti anzi kushedzwa kubva wanga amboshedzwa nani ndiye wakandibvunza kuti uripi ndikati tiri kupa mauswa ndiri kutozviparirwa hangu kwakuti yanzi wakuda kuti nhasi waindishedza uchibva wachisina basa uko kuchichi chacho ngaatikwanira agare pasi wakatadza kundibvisa ikoko kumarara kwacho ndo kwandaidazve saka wakuda kuti kwanzi chache marara izvozvizvi nekuti zvadini aiwa siyana nayoyo asi kana levho yako anopedza panguva ana zuva ngavagare pasi apa vachiri kukura chinoape kugarire mabhaketi ane jiki ndo chinoashupe mumusoro zvinopinde mumusoro anyway thank you sis, thank you so much. Big up teams amanyika munotsigira wedu evidence uya kuwhatsapp uku I think takamboblokana naEVD. All right my sister, take care. Anazuva waka like here handiti wakambobuda ichite nhingirini nenyaya yasisi vake akabuda akataura zvaakataura wakatukwa ndiani kuti wazotaurirei pamusoro ndokude cloud kwacho zveikoko paakabuda mwana wekumba kwawo paakambobuda ichimutukire nyaya dzeiko amenoti yanga iri nyaya yaanga ichiadresa yemagosti iyai akabuda mwana akaadresa ndokude cloud zvawakadini kuende kuseri kana zvanga zviri zvokuenderana kuseri iye uda kuuya uzodzidzisa inini kuti ndoenda sei palive ndoridze chii palive vedu weka vamwe vanhu munaita muchinyara zvinhu zvamunoita anyway Evie I think nhamba dzako dzese dzandinadzo kunoku handisi kukwanisa kudzifona ini. Hold on. I can't call this. Let me see. Yaramba, I can't call you. Nditsvage kublock view kwako I think. Can I know that how she's renting it? Okay. Don't know zvimwe zvinhu. Anyway, I can't find Evie kunoko. Anyway guys, ini ndatopedza wangu so shungu dzangu dzapera nhasi mumutaure zuva kuti next time next time ndinazvo zvimwe hobo ngaandimirire. Amutengera kahari kekuti anyatsogarira kuti zvipinde zvinyatsopinda musha. Okay. Hold on, pane munhu wandoda kufonera.
No, Zuva cannot be added here. I can't add anyone on this live. She can come here on my I can add her here. I get her on WhatsApp. That's the only place I can get her. I'm right there ringing her. Oosh. Hello? Ndiri kutry kumufonera chikata. Another zvinhu, please. Issue. Funny enough, I told you about but kucloud kunoko. Right. Tell her when you're in comment section kuti ngadaire WhatsApp. And move on. Call not answered. I will do it again. Kodairaka WhatsApp Zuva. And murkona yaramba foot. Going to call one more time and I'll be done. Takamirira disai masters since muri pa cloud pana. Now I think mostly when you're blocked I don't worry. Disai masters takamirira tiri pa cloud pana yes. Hello? Dave? Kanja. Musha, go and call my name out in a live talking cloud. Hey! Zamboa, zvaiwana ngwaratidza asika. Nhasi wakuti mavara angu azara ivhu. Kwa hiyo pawaindirasha pamberi pevanhu. What did you expect? Did you even bother to call me, Rutendo? Do you even know the damage that you did? I didn't have to bother to call you. Did you come here to try and tell me, Kuti, you have a nerve? Ivo zvinganisha unaita pa live and you do your stuff. Saka you have a nerve. Ndakupindura. Yes, how dare you? What the problem is? I do what? Yes, you do. No, if I go live, it was clout. Yes, clout. Fine. I come on YouTube with the truth. I come on Facebook with the truth. You come talking the truth. You are coming here with no evidence and stuff. Lovely. But you started this. But we are not evidence zvokuti kwanzi inini ndakakuti waiba doro out of my damn mouth kwakuburitsa inini kuti hanzi wakaba doro. Zvinhu izvozvo zvandakatokufonda ndikati ndatozozvinzwa amakuwa ndazvinzwa kulive kwakuki iwo wakuenda kuno ndo chaunouya uchitaura kuti hanzi akauya akapunza Keda. What do you know about Keda iwewe? Muswakapuwa voice note iwewe. Why did you not call me? I didn't have to. I didn't have to. You ran for clout. That's what we do around here. You are a cloud chaser, I am a cloud chaser. No fool is going to call another fool a fool. Let's just get that straight. And you know it.
That is not content. It's content enough to me. It's not content to you, but it's content enough to me. So you don't tell me what's content. Okay, which means I don't matter. Which means you are not sensitive. Right. Which means I don't matter. Well, which means you don't value me. What? You matter? Pretend like you do. Who matters to you? Who matters to you? It's only good when you're doing stuff and talking about other people. Rutendo, no, the problem is you don't tell me. If you cared, I don't care. Let me just say I don't care. Let me just say I don't care. So you don't care? I don't. So if you don't care, what the fuck is your problem if you don't care? Why are you questioning me for bringing an audio that you talked about? Why are you questioning me for bringing an audio about? When did you don't care? Yeah, I mean, you said it first, so why do I have to care anyway? Iwewe, do you care? But why try to do up in a moon, which is your name? Wangu? Is that care? V11 also is garanda kakudza kuti isai zvamavana ukwa ikona kuswera mchiwandisa zvinhu isai ukotifara samazi ngati inini newe takasiyana inini ndogara ndichibata mav11 ako isai uko isai mav11 achoko isa saka iwe if you don't care I don't care at this point I don't at this iwewe let me ask you a simple question. Let me ask you a simple question. Zuva, if you are better than me, why Iwewe? What made you Iwewe? What if you are better than me? Why didn't you call me to return? Or why did you go live and put this out there before you went? Like you are just at the same level as me because you went there too. You stood low too. You stood equally low, so don't call me classless. Question is, when I did what I did, you always say, "Muna better." Why did you not pick up the phone and say, "Bitch, why did you do this?" Okay, so you and I are at the same level of cloud chasing. Well, let me just get this straight. We are at the same level of cloud chasing, so let's just call it a day. We are at the same level of cloud chasing. So don't call me a cloud chaser when you are one of them yourself. Good in the eyes of people. Finish. Eyes of which people? Who doesn't want eyes? You and I, eyes. Why are we all over on social media if we don't like eyes on us? I need to get up. Why are we all over here on social media if we don't love eyes? Hello? Hello? Hey, we do this for eyes and that's why we are here. Alright. Obviously, kana uchiti nini I fucked up, you fucked up. Tiri pamberi pe vanhu. Vana vari pamberi pe dava, avana basa atonakizwa entertainment. That's okay. What we do. Inini my issue, right? Inini my issue with you is this, Rutendo. I really felt kuti if you cared, you would have at least approached me. But now that you told me, Pachena, you didn't care and you don't care. At this point, I don't. Maybe I did because when I put it out there, it was me. It was nothing. You said already. You that's what you said. That's in that case. If that's what it was more about, it had nothing to do with you. And having come from the source that why did you throw me under the bus if it was your war and Mary? It was an issue of you were the one talking, and the fact that wakanga wapa someone kwakava audio trust me, it had run miles before it got to me. So for me to put it out there, had no reason for me to be. It's everywhere. I don't care about those people. I care about you. Let's just agree today that we are both cloud chasers, and that's what we do around this. We are both cloud chasers. We are here for the entertainment, and that's what we do around here. Let's just agree on that and stop calling each other names. That is all true, and this kuramba ipapo Rutendo. Anyways, payakasvika maoko ako iwewe Rutendo. Payakasvika maoko ako uri hama yangu iwewe. Why did you not tell to me? No, you are trying to tell me how to run my business, and that's not fair. You are no, at this point I really don't. Let's just be real about that. I mustn't tell you how to run your business. No, please don't. Tell me how to run my office is my office. I run it my way. Don't tell me what to do. Right. Just admit what you did wrong. Finish and score. Where did I go wrong? I didn't play audio. Just like I play any other audio. Yeah, hello?
where I went wrong is to play an audio that I got a hold of that had been all over everywhere anyway. No, that's not where I said you went wrong. Where you went wrong is Uri Amayangu Iwewe Samas. What are you Why did you not call me? I get it. Why didn't you tell me? You end up on Instagram, end up on Facebook. I could have been wrong. I'm not going to admit I was wrong today. Chimira, I'm not going to admit that I'm wrong. You being the better one in this specific situation, why didn't you come and say, before you went? Says already better. Whatever you did, wanted to if you are better than me, Zuva, this is what if you are better than me in terms of what you. Why should I call you names? No, it's not about the names. It's about you coming to me and saying, Tendo, why did you do this? It was about you coming at if you are better than me, because in this case we are par. We are at par. This better thing. Why are you hiding behind this better thing? No, I'm not behind. I'm not hiding. If I do things my way, because I'm a cloud chaser. And you are saying that. Why are you putting words in my mouth? Where do you stand correct? You called me a cloud chaser. No. Where do I stand to be corrected? You called me a cloud chaser in your video. You called me Munza. So where am I supposed to be smiling and okay with this? Right. So you didn't help the situation. Wagona zvekuti maradzi zvinhu zvakabuda mumuromo mangu, because you know very well kuti zvoni voice note wangu wakabata inogona kuparadzanisa ini naMary. And then even instead of kuti muyananisi, whether I come to you or played it on live, whether I brought it to you directly or brought it in a mailbox. WhatsApp phone ndikati Melina Rutendo, please stop it, let's make peace. Saka wati voice note inogona kuparadzanisa zvanga zvichaita beta here dai ndakanyora tsamba ndakaisa voice note imomo kana kuisa muchibhokisi ndakatumira mamusingaparadzani naizvozvo. Can I talk? You have 25 minutes. Right. Iwewo pawakanetsana naMeli, I called you in the background. Ndikakufonera kuWhatsApp ndikakuti Meli naRutendo, please paWhatsApp call conference call tiri 3 ndikati you guys are my sisters and you guys can't keep fighting. Ndakabata maV11 naRutendo, ndakabata maV11 naMeli. You guys were trying to go to war with each other. Ndikati instead of us kufadza vavengi, let's try and make peace. Ndakatry kukuyananisa naMeli wewe behind closed doors, not in front of everybody else. Iwewe, when you found out kuti this is what was happening, why did you not award me the same treatment? I owed you back for trying Indiana and Nela. Not only, not only, but I need to come out here. Unless you don't care. Unless you don't care, maybe tell me why you find out this voice. Why did you not come to me when I returned? And I made peace. And you guys and I saw you when you came to South Africa. So why then would you get such a voice note and take it on social media? Even in this not and such a on a ball foot. Oh, I'm so far joy. Did you not pray for me so far joy? Or pay the papa over and I could not kind of papers? Why? You know, the time you can do is social media, especially coming from a cloud chaser. I didn't know. Coming from a cloud chaser like me, you can expect that. Social media. At least now that's coming from a cloud chaser like me, you can expect that. I've got a true sister. I didn't know I'm nothing more than just a Facebook person. No. That's when it comes to there are people that you would choose over me when it comes to dog eat dog. So let's just go that direction and leave it. When you and Meli were fighting, what did I do? When you had that's not what we are talking about here. When you had an event in South Africa, what did I do? Meli had an event the following day. I went to I never choose. ukazouya waudzwa kunzi wakanzi waibadoro ukazouya ukanzi waibadoro zvandisingazivi inini muridzi wacho I never bought alcohol there. You still iwewe the better one. Hauna kumbondibvunza nyaya yeni. Ndini ndakatombokufonera nenyaya ndichitoseka ndichiti zviri kuwanikweiko zvekubadoro izvi. Stop saying better. It's a simple question. Yes, alright, ndachifana kukubvunza. Alright, but when you were busy airing out my life by YouTube, did you bother to ask me? No, I didn't even think about it. I took all the names you gave me, Mapenzi, Munza, Cloud Chaser. I took all those and embraced. Shamari,
I took all those names and embraced. So you are doing this for clout. Okay, so if you know that I'm here for clout, let me clout myself away. But if I didn't matter to you, why did you come and visit me? Because at the time I was trying to make a relationship happen. But this is where we are now. Let's just call it. We just can't go there. No. Saka you're going to do that and Nabasa in like this. Do you want to make it? You are going to I don't matter. And it's Facebook as Nabasa. The extent of the damage that you did, Amanga, Shaka Conseresa. You broke my heart. You are going to do that and Nabasa. Can this Nabasa Ganda you broke mine into similar pieces too, maybe more. You broke mine too, so I broke your heart, you broke mine too, so we both have some mending to do and fixing to do if we have to do so. We both broke each other's hearts. Yes. But you have to be clear to me where I broke your heart. You just said he broken heart. Right now you have a broken heart, and the same broken heart that I had a few weeks ago when you decided to expose me. Like a broken heart equals. But what is the reason for us grown-ass women? Entertainment is not bad. Why can't we call each other? Is that what you want to do? Is that what we need to do, to call each other behind closed doors and fix this? Yes. Okay, so let's do that. If that, wauya wakagea pasi uchiita unge uri kuda uzorwa neni ndo zvakati ichiita pana. Okay, so if you want this to be fixed behind closed doors, let's end this live and get off here and go. Okay guys, let's go.